Kushandisirwa 3 piece nemaskadhi masupa kundoponda munhu, kuuraya munhu. Vana hunzvi maiuya muchigeza mota dzine ropa kurwizi uku kuDarwin uku. Hatidi kutaura zvakawanda ka. Mota yefuratira ichidirwa mvura ichigezewa ropa. Zvino munochena mamuchidero zvimazino zviita kunge zvonyepera kuchena neColgate. Mofunga kuti vana vose nemahure ari kuno kuSouth Africa kuno kumvana idzi dzidzi dzikatirimuswa dzichidzoka kumba mvana idzedzi dzichinzi dzokerai kumba dzichinzi dzokerai kumba imi mvana imi munochengetwa nei? Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Goma Kulliant maswera sei kwakadii hama yangu e, indoda kumbotaura pamusoro perevolution yandinongonzwa zvangu dzimwe nguva ndakateerera inini guys ndoda kukutaurira chokwadi I'm not happy ndichinzwa kuti revolution vanhu vachiva vachitaura vachitaura kuti ndomirira zanu pf ini as long ukangobudisa word rokuti unomirira zanu pf you are out of my mind because party iyoyoyo handidi kana kunzwa nezvayo ine makuva akawandisa stereki so mulife yangu handidi kunzwa munhu anondiudza kuti anomirira zanu pf because ndo party yakonzera problem muZimbabwe yakonzera kuti vanhu tipararire nenyika kuita kunge mosquito dzokuchiredzi Kasukuwere Jonathan Moyo e, ndichidzoka pana Grace ndichidzoka kwamuri vana mudharageza ini handikushori handikutuki hongo makarwira rusununguko but ndoda kuziva kuti apa mairwira kuti tisununguke here kana kuti tiwedzere kusungirirwa because apa tasungirirwa manje apa hausisi rusununguko zvoko kwakusungirirwa iye zvinomboti kwai vamwe vanhu vakatadza sana Kasukuwere vanofanira kuregererwa vanhu vakaita sana Chihuri vana Jonathan Moyo kune umwe Jonathan Moyo ariko kumba zvoko munombozviziva here Madhuku uyo haana kumbosiyana naJonathan Moyo haana kusiyana naJonathan Moyo Madhuku vachiita kapolati kavo kenhema kaya kekutengwa nemari vachindokamirwa mukaka nekupiwa zvimaice cream kufamu kwaekera kwaMunangagwa vachigocherwa zvimabarwa vachibikirwa guys you are wasting time kupedza nguva fanike iwewe mwana wavatsvangira iwewe mufana iwewe uri useless and uri nonsense yemunhu handidi kunyepera mufana iwe mufana iwewe waifanira kufunga kurohwa kwakaitwa baba vako kushungurudzwa kwaiitwa baba vako maurayirwe akaitwa mai vako ndaifunga kuti pamwe mufana une pfungwa iwe mufana iwe waifanira kuramba wakati kwati navachamisa muchirwira chinhu one chatiri kurwira isu hatina basa isu kuti kwai nyangwe tikanzi nhasi uno vachamisa vatadza kudii havana kutonga kana kuti vazotonga kuti kwai tinoda zvigaro aa ini mugaro wandinoda kugara zvakanaka muZimbabwe ndo chigaro chandiri kurwira chete kugara zvakanaka muZimbabwe kwemwana wemuZimbabwe zvinova zvandinorwira kuti vachamisa vatonge tigare zvakanaka but yet imimi kana maenda manzi maMP maakutotengesa musangano maakutera vana Washman Ncube maakutera vana Chavangu what is Chavangu Chavangu is a bullshit mulife yedu chero nhasi izvozvi mukati Chavangu handipindure nditaure naye Chavangu ndinomuudza kuti Chavangu problem yako hauzivi baba vako de waiziva baba vako vaizokudzidzisa hunhu kwete kuti life yatinorarama iyi tine vamwe vanhu vatisingadi kugara tichidoma nemazita avo e iwe unofunga kuti kana ukanzi ndiwe meya Jacob Mafume ndasingafungi kuti uri sellout yakadero yekuti ungasiya vachamisa iwe uchiteera ZANU PF Mafume nenyaya yekuti unodya neZANU PF tenge tisingadi kutaura but tinoziva zvese i know everything mulife so hakuna chinhu chakaoma mukoma Kulliant kushandiswa usina chaunowana neZANU PF kushandisirwa 3 piece nemaskadhi masupa kundoponda munhu kuuraya munhu vana hunzvi maiuya muchigeza mota dzine ropa kurwizi uku. Kudharuweni uko hatidi kutaura zvakawanda ka. Mota yaifuratira ichidirwa mvura ichigezewa ropa. Muchiuraya vanhu nhasi muripi makafa ka. Kuendeswa pamusoro pemadhiramu makofini riri pamusoro pedhiramu asi maishupa. Ndozvauchaitwa iwe chavamwe nechisvimbo chako chenhema chaunofamba nacho icho chisvimbo chasabhuku icho chaunonyepera kufamba nesvimbo yako yekuromba nayo unofunga kuti hatizoti ndosvimbo yawakaromba nayo isvimbo here kana ikakandwa chaipo chaipo vanhu vanoona kuti isvimbo here chii chaunotiudzawo chisingaitiwo muchinyepera zvizvarwa zvezimbabwe e, muchinyepera kunge vanhu vanonzwisisa inini ndakataura kuti vachamisa vanopindura handi mapinduriwa navachamisa vakupinduraika ee vane vachizvinzwa imungada kungoti kwai he munhu ngaataure he azonyararira chii he wati wati regai ndikuudzei politics dzinoda njere hadzidi kupupuruka tasedoro rakungotutuma richitutumira pasi saka sofa maapapi vanhu vekwachivi maakupi izvozvo ndakafambako kwachivi uko kwana mazorodze kuya kuya kundaburuka kuya kuya kuenda kumwe kunonzi kwana chete namhino mukati hamuna kana road mukoma kulendi kana bhiriji mvura ikanaya bhazi harifambi dzotomira motikari because mvura ichinenge napamusoro pezvibhiriji patinoona munhu akasunga zizambia rera mukwere wese nezitisheti mai vako vachiswera vakabereka mumwe murume kumusana akadhakwa samunangagwa uyo anofungei una president akakodzera kupfeka tisheti yake mani kwete kupfeka tisheti yakaita kunge yezanu p f inotishoresa pasi rese shorwa pasi rese nekutambura kurarama tiri munyika dzevamwe vanhu tichingoshedzwa kuti makwerekwere pese panongonzi paratidzirwa mazimbabweni ndiwo munhu wekutanga kunzi muzimbabweni abude aende kumba kwavo e, ndiwo munhu wekutanga muzimbabweni kunzi muzimbabweni out asi unotoona munhu pamberi nezanu pf nyika yedu yakanaka iye zvino munochena mamuchidero zvimazino zviita kunge zvonyepera kuchena necolgate mofunga kuti vana vose nemahuri ari kuno kusouth africa kuno kumvana idzi dzidzi dzikatirimuswa dzichidzoka kumba mvana idzedzi dzichinzi dzokerai kumba dzichinzi dzokerai kumba imi mvana imi munochengetwa nei imi muchiswera kubuda ziya muchidzanira zanu p f kukongonya chiuno muchitambira zanu p f munowanei hapana kana hwani chaunowana hauna kana chinhu mulife kasukuwere kasukuwere ah, kasukuwere dhonza zvako uri koko shamwari hatina basa newe jonathan moyo garira ikoko vamwe vese vaya vaya vandisina kukwanisa kutaura chavangu be careful tokozani kupe watch out iwewe ndinokupa warning ndakupa warning takakumiririra iwe tokozani kupewe tichikunzwira tsitsi kuti haye zvino adzidza akaraswa nadhagi akaoneswa ukadzoka ukaripita but icho chihure chako namacid namacio nevakuru ave mugavhumendi hauguti kuhura ukaita sekupewe chii chaizvo chinomboa mauri ijinja wakadhaya nayo musoro ukadhaya nebrain here yopink iyo no man Guys regai ndikuudzei struggle yatiri kurwira iyi inini kana ichingorwirwa ine zanu pf mukati yekunzi vanhu vezanu pf ndo vari pamberi ini handiwanike ipapo handidi kunyepa taurai mashoko okugofana imimi ikoko but kana ari mashoko anomiririra zanu pf kuti irambe iri pachigaro no pasi nezanu pf zanu pf ngaibude mupower pambopindawo vachamisa ndomunhu watiri kuda isu kunyanya ini wacho anotaura mhungu ndiri kutotaura kuti pasi nezanu p f masoja mapurisa vakomana veintelligence tinyareiwo Vamwe wenyu hamuna kana misha imi tinoona panofa masoja mazhinji achindovigwa uko. Ah, kumana chimba chinosvika pakuti plastering inodonha kukwatuka kwatuka plastering ichiwa achitadza kupenda imba musoja. Isu takakura tichiziva kuti ticha musoja mupurisa pamba pavo vanhu ivo paidyiwa. Kusati kwaane wedhi rekuti mabhuroiri achinzi mafidha. Ah, pa, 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 panogara pachidyiwa mafidha paya. But iye zvino izvizvi munotokundwa kutenga mabroiler acho kamafidhi acho ayo nemunhu ari kufudza ng'ombe kumapurazi kuno kuSouth Africa uko. Guys, tinyarei. Biti, Biti, watch out. And handiri kunyepera, hama yangu, wakaita kuti tipinde munhamo iyo. Blaz, makabuda mujere imimimi. Gai ndikuudzei, makatambisa mukana ipo paya pamakatambisirwa front neZANU PF ichikubudisa imo muya muya vasikala. Muchadzungaira mulife. Murume anonzi Chamisa ane zodzo raMwari, kwete zodzo ren'anga ramunoona rinofamba nevamwe vanhu. VaChamisa vanofamba naJesu, ende tinofamba naJesu. Mukoma Kulend, iyi inopisa iyi. Inguva yekutaurirana chokwadi, guys. Kana uri muno muSouth Africa uchisapota ZANU PF, watch out. Kana uri kuEurope, kuEngland, watch out, be careful. Nguva yaMwari yakwana, ende inotokwana chete. This time hapabudike, ndozviziva zvangu. Handi yakulonjewa here? Isitokuudzai katiri kuno kuti aiwa, musatya. Kana machesa akutanga kuita noise, akutovaka matendere, muda kuziva kuti Chamisa azwa papi, wazinga akadii, sei anyarara? Aimi, takazoona pana vaTsvangirai vaitiwa prime minister. Chii chamungada kutiudza? Majaira kushandisa vamwe vanhu, mapedza movaputira mukati sepitikoti, because pitikoti cherekanaka sei haimbofambi ichirumbidzwa nevanhu kuti munhu wakachena. Inongorumbidzwa kurwizi kwamunogeza, kuanzi aiwa, pitikoti yenyu yakanaka. Isi hatidi kuitwa sepitikoti, no, taramba ipapo. Iwaya mashoko aya nedzidzo yemuZimbabwe yadonha nhasi uno, hakuna mabasa. Ndosake muchiona kuchiwanda mabhinya, vanhu vachiwanda pakunzi ndamotsvaka ropa remunhu muwane mari. Havatozivi kachonzi bhengi kana ATM. Ukaenda kumusha izvizvi, ukabvunza kuti ATM unoiziva here, unotanga kubvunza kuti kwaTM, ndikuti brain dzake hadzisati dzamboshanda. Be careful, musatijairirai. Tikwanirei pazuva ranhasi.